Vanhu vakawanda padandemutande vari kuratidza kuti havana kufara nekuda kwemashoko ari kubuda ekutaura kuti Bybit watinoziva tose achiuya padandemutande kuburikidza nevhidhiyo rakatenderera raitaridza kuti akazorwisa kana kuti akazorova munhu aimurwisa iye achiignowa, ndokubva azodzosera, ndokubva akurira musikana anonzi Precious. Tose tiri kuziva kuti Precious naBybit vari kutrenda pasocial media zvichitevera kubatsirwa kwaakaitwa nemumwewo socialite anonzi iye Miras. Varipo padandemutande ndo vakasheedza Bybit kuti auye kuHarare kuti veruzhinji vakwanisewo kumuasista, vakwanise kumubatsira sezvo paitaurwa kunzi haasi kuenda kuchikoro. Vanhu vakawanda vakanzwa tsitsi kuti mwana ane unhu hwakadaro atadze kuenda kuchikoro zvafamba sei. Ndokubva auya kuHarare. Adopted son mumwewo socialite ndokubva amuvhurira peji pari zvino rava kuvavarira kusvika mu200,000 followers. Kashoma kuti munhu uite peji mumazuva atingati susu kana svondo nhatu hadzisati dzakwana munhu atove kusvairira mu200 kilo followers, zvinova zvashamisa vanhu vakawanda. Saizvozvi pane mashoko ekuti Bybit akanyepa pakusvika kwaakaita pasocial media. Chokwadi chiripo ndechekuti ane murume wake aonekwa palive yaMiras vachitsanangura nyaya dzavo, zvinova zvaita kuti vanhu vakawanda vange vaine kusurukirwa, vange vaine kuchema, nekuti murume wacho ari kutaurwa kunzi ane mukadzi wake. Bybit ndewechipiri kureva kuti ari pabarika nezera rake. Izvo zvanga zvitaurwa panapa kuti akatsvagirwa mudzidzisi wekuti akwanise kumudzidzisa adzokere kuchikoro mugore rinotevera. Maarrangements akanga aitwa, akanga zvekare awana maendorsements kubva kumakambanies akasiyana-siyana ari kumubatsira kumusimudzira, asi mashoko azobuda aya aita kuti vanhu vave shattered, vanhu vave nekubatikana, vave nekushungurudzika kuti ko mwana akasarudza nzira iyi sei, uyezve kuti deno paakauya akakwanisa kutaura chokwadi, akabuda pachena kuti aiwa ndiri kubva mumarriage zvainzwisisika sezvakaitwa naPrecious. Akauya akataura chokwadi kuti ini ndine murume, ndakaroorwa, zvekuchikoro chindisiyai, handichakwanise kudzokera kuchikoro. Ndo zvimwe zviri kutaurwa panapa muri Zimbabwe. Ndo update, ndo mashoko maererano naBybit arwadza vanhu vakawanda nekuda kwekuti Miras vabudavo vakakwanisa kukurukura. Precious anoonekwa akabatwa nemurume wake uyo ari kunzi ari pabarika. Zvarwadza vanhu vakawanda muri Zimbabwe. Ndo mashoko atinawo panguva ino.